Mino kana kwenye maizvitwa isusu tiri apana tiri apana tudiki wenzi ukasadya chikafu wenzi mwana adyeri kwanzi iwe ukasadya tikukusiya hatisikuona neumabhazi hatisikuona resiringi tiri vadiki apo tatonyengerwa nitiji tazi ngoti takura ari kavinzi kuraone waiti ungangodya chedu wenzi adya chikafu chanjira apa ndiani adya chikafu chanjira apa tikurova wadya chikafu ndo usingagute wewe pakaipa ndaurwa nefluweza dai ndikumura kubvunza paive munhu vafanirwa kuti karoti munhu uchimuka kana rwasvika pano vanhu tangoti unonge uchida kutesta chima test meter here kuti mukaro makamira sei kakaipa